karova mheni yakuti kwapam kabhebhi kalilina ka prime minister kabva kabuda mamax pahuro emheni waiza Mambo bvatarisa bvaona uyu ndi traitor bvatarisana nezore rivengo waiza bvaza kuti uyu anga aenda through both two worlds waiza mangwana bvataka muresearch waiza bawanirwa evidence bvaoneka kuti munhu yanga akaroorwa before apane mamwe madhiridhiri aiita waiza bvazvaanaunswa panews mangwana mbebhi prime minister bvadzingwa basa mangwana pakupinda dzimwe dzimufesi muhospital mafake guard yayo achibva daiso waiza da mubairira Jackson waiza repoison vabva vanzi fake wangu nasina naubayirirwa waiza pakada unodai vanzi pfuti musoro zvakanzi easy wangu turns out guard wefake yanga kaoneka bagi waiza nezura baba ndichakabata chete ndichaona kuti ndiani ane bagi ndikutorara muno muhospital muno muwaiza ndautoona ndiani waiza vanzi watononoka wauya wangu ndandakakumirira wabva kudhara akubuda panze odai bva asungwa waiza guard akutotenda guard wefake Mambo akutenda guard wefake kuti wakapenga chichi aparwazi mheni waiza dai so kabhebhi kagadi kefeka akutiza kachinobata Mambo akashamisa kuti iwe mheni yarova yarwadza inini zvikati una pauri kurwadziwa pari kunzwa kutsva here kana kuti seise zvikanzi amai nditori fit masini ese bo zviri kutofaya waiza hapana kana chikutomborwadza waiza Mambo zvakumunetsa waiza anzwa kuti pane munhu afa nekurwa nemheni ako nomusasa kono mamax ekutsva ndemheni iyaya inenge yake waiza but alright hapana mumwe munhu akatsva here before ane mamax akadai before zvikanzi aripo variko vari kujeri varipo 3 vakafa mulightning waiza munguva yestorm waiza vanhu ava it turns out vane one thing in common vakauraya marelatives avo waiza Mambo akatanga kugaya kuti alright vanhu ava vanogona kunge vakaenda kune imwe nyika vakauraya vanhu vakafanana navo but vanhu vakakurumbidza kuzviona marelatives avo bva pawauraya waiza zvitomunetsa paipa apawo kuno kukumba mbebhi uya wefeka aenda kunoona mudhara wemupurisa waiza apa mbebhi uya akutodzoka nachawo akutodzoka vatopinda muchimutime loop yaya kuti